Umangaita foinorira sei yaBaba ndiani muno? Ndiyo mani. Mbodza unofuna umani? Suri mama anda wafoni chirira ndikatika pamwe foni yatobiwa. Aiwa ndine urombo. Ndinayo akundanga ndichitomboi nasi ndinakana. Aiwa inina ndidaro zvemunondiziva ini. Ini ndanga ndichidoti pamwe foni yatodini? Yatobiwa ndikati ndizovona kuti chi zokono kondoona ndimi Manga madapedza yenyu? Ndapedza hangu mama. Aiwa kana mapedza zvakanaka mkwasha. Vanoyera vachaenda Kenani baba kuJerusalema. Chingwa china majarini kuna baba. Chinoda tiwovu. Chinoda tiwovu. Unokonze? Unenge waziya paketi ndiani? Kachongwe! Baba. Hey! Masera sei baba? Para mboni makwera sera. Para makwera sei. Bo! Mkwasha. Masera sei baba. Ukata ngaregi baba vachirya boga. Rekedzani varyisewo. Andika. Ukataiwa mukarati wakadai sone kusimba kwese wakada hwendefa yangu. Ukata ungairyi. Baba wangairyi boga. Waryira. Aiwa baba. Usati aiwa. Achiri pwaiwa uri kureva kuti chiwe. Ini ndanga ndichitoitawo zvangu. Auiti zvauri kuita mani pamukadzi wangu mani. Ungochita izvo zvauri kuita pamukadzi wangu. Ndachizvibatsira. Hauzvibatsiri pamukadzi wangu ndakubhema nefoshoro kana machara zvokuti wazvibetsera pamukadzi wangu iwe. Unozviwa? Wazvibatsira paseri pegwenza. Uri kurati iwe ndiwatomuti yaundipo. Yauzvibatsira. Uchiba mkwasha achizvibatsira pauri. Kusere kwegwenzi ndozvakureva. Ndadova aiwa! Hautauri ndinene kugurisira kwauri. Usada kundipora kwakazvo. Hauna kuonoitawo. Vanga vachizvibatsira. Sakurati watobva wakamwa nekupfeka chomukati. Aiwa baba. Usati aiwa zvewe chomukati wakaisa muhomwe zewe. Aiwa. Usati ndokubhembera nefoshoro. Iwe. Hautauri pandotaura. Wakaisa chimunyati chako icho urati watadza kuchipfeka. Wanyatsoona kuti ini handigoni. Ukati handigoni mukwasha uri mberi. Ndoda kuenda naye mudenhere mukwasha. Handizvo? Handizvo kana. Usati handizvo mani stay down iwe. Hauiti handizvo. Uri kuona mbwendesa dzako idzi. Chiko chiri kuitika panapa. Zvenyu ndokubhemba ukada kungwarisa iwe. Unozviwa? Waona kuti baba vangaryi voga. Zvikati baba vangaryi chi? Havangaryi voga. Unoti makwera sei baba uzviwa? Kana kana ndiri panyakanyaka dzakadai so. Otherwise urigora uri iwe wazvironga nemurume wako. Pachaswereseka vanhu here ndoda kutonzwisisa kazviri kuitika. Ndikuona vakagara vari kuchema imuri kupopota. Ina sandatanga kuvava uno. Ega kuchema zvokumwana. Iwe musanyaradzana pamanyaradzo enyu azviwa? Hamunyaradzi manyaradzani pamanyaradzo enyu. Ndine kunyaradza haina. Chiko chiri kumbonyatso kuitika pamuri. Ndanga ndichitowacha hangu kuri. Iwe hautauri pandikutaura mhani mwana uyu. Nei mama, mandituma ndotenga mutsvairo yenyu ndikuenderei kuchigayo. Muchizai muda kutoita madhiri nemukwasha. Kuti vawane time. Iwe usataura zvoti pamurume. Taura kuti murume wako anga achibata basa chaizvo chaizvo. Murume wako anga achizobata basa chaizvo chaizvo. Anga achizobata basa zvichi? Anga achizvibatsira, achibata basa chaizvo. Iwe chirega kuramba. Uri kuramba uri kwaivhana zvandaita. Chiputu manduwa ichi. Zvandaita zviripo zvepaseri pegwe. Iwe. Chiputu manduwa chake ichi. Kozva zvakaoma ne. Watoona kuti akaita nezvangu unononoka kuita sei? Kuchipfeka. Chemurume wako ichi. Ndipo babhimu nondi. Achizi putu manduwa chako here. Mama. Ndicho. Saka uri kuti chinacho ichi? Handida kutombotasira kuti mungati chinyoro makatochibata pandabva kunogeza ndambochiwacha ndazoti ndingapfeke chiri chinyoro kani. Ava ngavachinakaisa. Vanochata. Zvavari kuda kunyatsochata. Ndikakuva ndita medhari nini. Because zvinomakuwo ndigumbura manje. Kana muchida kuti nyaya ipere, handiri kwamazoba endru. Wosa kurati mazoba endru ndo vakuita kuti muite saka. Ndinotaura chokwadi chose. Anonunga tsono chaiyo. Saka tsona padzirudiwa chiya. Kana tichinge tazviita zvinongonobuda. Yotsaramba uchitaura mutoso kwewe. Madzibaba endru ndo vaziva. Iwe wakuda kurashika iwe. Parira kubetserwa nera.
pari kumboda mwe mweya iri iwe aiwa baba mweya wamwari watiradza woga kuti vanhu ava vanotitemera ngwadzo kuti isusu tabuda isu handei madzibaba vaindiro vangavona kuti maite imi vanodovona zvose handiti muri kuti aita upombwe unovonekwa pamweya vanonhunga tsono manje madzibaba endro vaya kana vari vepakwekwe vaya vaya vekuitira jeni vaya vekugadzirira jeni munamato vaya ava rinozwa chinobakwa vanobatwa kana vane zvavaita chete vari kubata madzibaba endro vative kuti mupime zvamuda kuita izvi madzibaba endro vanosvika chinokuruva inhova chai kuti zvamaita zvose zvikunozvika chibakwa imi isu handei kwamadzibaba enzi handei muziva pepe pandashaya basa pese pepe kuti nditozorwana ndakakudzinenda kwamadzibaba endro ndizvo hazvo pari pari saka tongoenda edu kuti umbowo wacho unatsobuda pachinobatarirai chimiro chamuri famba imi munetori izvo matofamba ndine zvihuni unodzokera zvoka